Isso, eu, será que veio? Sai fora, não vai não tá queima. Aí o Matire Maria, não há muito fama mais. Ei, Agora, ukuthi pamusoro engara. ukuthi Titoboyatsa pambedha. ukuthi Ukonotika. Mawani. Mwana uyo yaka atodyira biti zvokutodaro. Asi kutombogo. wakanyanya. Uriketa chi? Pepa wakanditicha wabike ndata. Atikutsetswa kabidzi vari. Ndikati tsetswa chakwendala batwa litsi. Ndakuda kubvaruka nokuseka bidzi chakazokuti chingisa kuti. Asi makaradza kuti muri baba. Kuiko kupusa kwandala kai. Kupusa, ndakakutuka. Zvokukutuka zviya ndakati pamwe mudhara chati wakunyanya manje wakundinyanyira chibuda nemusana wangu. Ndakapusa iwe ndakumakadii. Tiri pamuzukuru. Aiwa muno. Wakanyanya iwe. Saka chinzwa mwana wera izvino akutonditi ndeti. Zvokuti aendaidza nezita zvezve akasiya kusaidi akutonditi ndeti akanakirwa neskirire pano. But magetsi usazobate magetsi. Aiwa. Kuzobatiswa inandi. Inga munoziva kuti madhiri edu tinorova zvokutodaro zvitori silent zvisina kana mumosva. Kakangoona flambo akatapirirwa kana akatapirirwa. Saka kuona kuti mangwana atomboka futi mechi ucho zvindoda kuyeumba. Mangwana? Ari kuya. Saka bho. But ndichaona musikana wangu ambofona achiti mangwana. Taona kuti toimixa sei. Because vafani kunge vachiklika kana kuti kumixana. Ndichiona kuti ndipi. Vakadzi manje mke wako hatizoite naye dhiri ratinoita. Asi iwo wakatamba. Ciao. Saka mangwana ndangoya unongoramba uri sekuru wangu Down syndrome. Hauchinji. Unditawo mudhauni futi. Aiwa bomkoma wangu nezuro makasimbisa zvokudaro. Aiwa makasimbisana titongoonesana ndo yacho inotikupa chimafiya waisiyo. Ndiyo yacho. Mndara simba wakaiona meju. Mfanaka. Ndakakusarenda. Wasarendera? Wakamwana kupumzwa mukadzi. Mabebe ekutoona asaya mndara. Ukamusvikira sei? Ndakatokomuudza ndakati aiwa. Iyo yakuno. Baya pakaipa paya. Pakaipa. Aiwa. Plus mndara mukuona paipa yaka. Mukatora simbi yaka. Aiwa simbi yakanakira kuti yakapepuka manje. Yakaenda kufasha. Anonzaniko? Anonzi Meju. Alright. Ibiza mndara. Paya wakagona. Ndagona ka. Aiwa ndakakutya. Ndakakudza mndara kuti aiwa indopedza masports aya. Ndakasara ndichinetseka ndika kuti mfana akaoma uyu. Saka mukufunge chiko mndara nebhize. Aiwa izvo itongondirongera one time. Kutongoronga. Pana sina chekumirira. Because mndara ka kutokanda papa nikiri pamba chepu. Sitachoko usanonoke mfana. Because mukuona mndara mukadzi wenyu kwa. Andiri kukunyepera. Mukuona mukadzi wenyu munayo. Aiwa mndara nezera renyu pamasvike apa muchiitwa semwana mudiki. Uchiri mai vandina baba. Zvakaoma shamwari. Unotoshaya zvekuita kuti uchitwa semwana mudiki. Ona izvo vana venyu vazhinji havachakushanyirei mndara. Mai baba kana zvekuita unotoshaya. Unotoshaya vana venyu havachatokushanyirei. Unotonyara kuvana kana kune vamwe vanhu. Anugona. Haitomubude imi muchitongoita plan ka mutongorora Meju mndara. Aiwa pane uyu handisina doubt. Nekuti ndakatosimbisa kudhara because pane pandakatombokuona ika ndikatomuradza ndikati handiye munhu wandaitaura zvanza because imi ndima musikatoziye paipa. Asi uya kana akawanuya zobuda iwe ingosimbisa kuti zvifambe. Ndongosimbisa. Haina problem ayo. Mongotiza kaningirini mukadzi wenyu munayo. Aiwa izvozvo aiwa. Because apa mndara shamwari mombe dzakundozodini. Mombe dzinobuda kana usiku mndara. Asi mombe handisiwe. Mombe dzinobuda kana usiku. Zvese ndabasa nazvo. Mombe dzinobuda usiku tongoita plan todzitina totodzibudisa. Asi ndo zvandicharooresa futi. Motongosiya kana ratodo. Aiwa pana mai vandinawa ukakonewa ndigonera. Munobatwa semwana mudiki. Unewa ndigonera shamwari. Zvude. Nokuti handirambogara zvakanaka. Hausiwo miri wangu.
ini ndinosimba ini taikuziyai mdara muri jaidi ka nemamirazo andiri kuitwa zviite shamwari pakashata pakashata mukaziye uyu kana vamwe vanhu vanotoona kuti zvishuwa munhu ari pataiti saka ini ndichatongokuitirai plani ka tonongobvisa mombe dzenyu otongosiyana tongouka nadongo motongomusira zvinhu zvongoshandisa asi andiwatane zvinhu zvake futi izvi zvakaiwa munhu akatofurika ndachekutya motongoita plan dzenyu ndikatora mombe dzangu tikaenda tikadii toita karisevha moita karisevha zvinhu zvenyu zvatoaiwa ndosiyana nazvo zvina problem ndizvozvandiri aiwa iwe simbisa chinhu aiwa ndosimbisa takatosimbisa kudhara dhiri rakatofamba bhuku dhiri rakatofamba bhuku saka mudhara usazomumakisa aiwa kana uza chiro chimoko bhuku kana wakatoronga madhiri akadai watogona ndakatoronga bhuku wakagona stereki vajilimbi umakadini aiwa tipo makadiko ndikubhosha mwari kuri sei anditizotiona kuri bhota uye kuti tizokuona hanzi mbondoona saka ndofunga nyaya yandakataura saka hapana suziya nyaya maona kuru saka iniregendi mutsvaka zvangu tombori paserapo ndinozongodai so zvangu saka iribo saka madhiriboka ofamba zvakanaka tiribo babai kuri sei kwakumba kumba kuri nani andiri urisei aiwa ndiri right zvangu tatonzwa kuti muda undiona kakuwa yandi mukomana akataura kutaura kuti chii futi kuindava handi akakutaura kuti ndosakauya newe aiwa ndinoda kutonyatsonzwa kubva kwamuri inini akataura kuti izvo zvakutotaura izvozvo ndizvozvo aiwa zvekuti chii ndoda kuti zvibude mukanwa menyu kuyakambokutaura kuti imimi makamutuma kuti aiwa ukadaro paichanyapfeta aiwa taurai zvandakamutuma izvozvo zvekuti muri kundida saka zviri kutadza kubuda mukanwa menyu aiwa ndakakutaura ndikukuda saka zvamuri kundida ko zvimwe zvakuda ndezvipi muri kurongeiwo muri kuronga chii aiwa handi uri wangu here ndiri wenyu ndazvinzwa muri kurongei pane zvii patiri kozi handi muri kuona izvezvimajilimbi vane musha wavo vane zvipfuyo zvavo magejo avo mombe vanadzo zvese vanadzo saka inino ndiri kutozvidawo mondiritsvagirawo kamusha kangu ka toenda ikoko mondiitirawo zvamunee muchindiitira tiri pamusha pangu tobva paneri aiwa hazvizogonika shamwari hazvigonika nekuti kuti ndisiye musha nemombe dzangu nechii asi zvoita zvakanaka aiwa nekuti ndo upfumi hwedu ka ndo dzinokuroora ndichigara namajilimbi ko hazviiti aiwa hazvina basa izvo handiti murume ndini mushandi wangu imimi saka muri kuda zvamajilimbi here kana kuti muda nezvangu neseka mudzimai wangu here uri mudzimai wangu aiwa imimi izvezvi muri kungojamba muri kungocheuka chiichi mombe dzangu handiunzwa ndachinzwa mabheri handichanzwa mabheri saka mama uya kumombe zvema musina kuuya kuzona inini aiwa ndikutarisa mombe zvese kandichinonana newe aiwa indoda kunyatsonzwa kuti ndinyatsoziva kuti zvinhu zvakamira sei iwe mira ikoko kuti aiwa ndichimirirei futi mira ikoko ndinokunzwa jilimbi munongojamba munonge muchingocheuka mombe dzangu dzinoenda kuminda mevanhu ko dzine basa reiko atimimi mavinga inini here dzinodya kuminda mevanhu aiwa vajilimbi ndo mombe dzinokuroora futi ndozviziva ndirikuzama kutarisa ndonzwa kuti mabheri acho aripo mabheri ariko ikoko haasi kutombodzikwaka saka pamwe dzatenda kuminda munongosvetuka munzwisisike nyaya aiwa iwe don't worry iwe uri wangu iwewe uri wangu don't worry aiwa kana pakadaro pauri ipapo ndinotokunzwa usatombovhunduka aiwa saka ndikwanise kuswedera futi kwamuri aiwa saka tinogarisana sei tiri kungonzwana nazvo tiri kunzwana nasi nechida kunzwoka pamuri mondidzisawo izvozvo imbomira izvozvo izvo imbomira vajilimi muruda nezvangu here kana kuti muruda kutamba nepfungwa dzangu ndinokuda chaizvo saka muri kuti uri wangu don't worry iwe don't worry saka muri kuti aiwa don't worry iwewe saka makuda kumhanyira mombe dzenyu hapana zvindingaitika ndingagorega mombe dzino saka pamwe regai ndingokupai hagi zvangu aiwa hazvo haga zvoita izvo ko zvoramba aiwa imbomira vajilimbi imbomira kani vajilimbi ko makutoenda ndinokuona vajilimbi vacho vanenge kamwana kadiki wofuta zvandoitirwa natemba inini hazvinzwisisike so pfungwa dzavo baba ava ndinenge ndichazvipinza natsaidzikuendei